Officer. Mautorwa video officer. Hey. Unokwatisa munhu mani. Hey. Iwe unokwatisa iwe. Kusangana watuta zvakare mune yeZimbabwe pano pa60 news pano pachange tichimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange chiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva wadikani kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera pamhino sefotya. Wadikani pano tinoita kubatira news updates ezvinhu zvichipisa mumastreets esocial media kunyanyisa mune Zimbabwe. Ndaenda kubatira nyaya Mupurisa uyo airwisa munhu aichaira mota zvakapa kuti vatereri vabereki vange vakutora mavideos vachimutsura ofisa kuti aiwa apa maakukanganisazve hamungarwisei driver kuma takakwara zvinokonzera njodzi. NeZimbabwe ndachikumbira kuti mutora zvanofunga mucomment section below obva utidzomafungirako maringe nethis news update. Thank you for watching. Enjoy this video. Mapurisa edu akubhaisa munoiona sei nyaya iyi guys. Enjoy this video. Tachikumbira kutora zvanofunga mucomment section below. Much love. Mr. Nzombe, we want to make a sick. You are under arrest. Oh, yes. Hiyo ya mama yende ndio mboga. You have received Mari Silva Temu. Ya mama pasini. Ai mari ya madepo ya mai. Ya mai waru moto. Right. Mari yacho watora Mari yacho watora iwewe ka ndiyo iri pano pa. Saka kuti kucheka. Mari yekutanga serial number inoti PK 69005394B. Ndizvo yepiri inoti PK 69005395B. Yetatu inoti PL 56088915C. Yep4 PL 56088916C. Right. Ndoda kuti undisainire pana kuti iwewe mari iyi yakawana kuinayo. Ya uri kuti ndeya maya. Pakundisainire pana. Jondisainire apo vonyora namba. Officer. Mautorwa video officer. Hey. Unokwatisa munhu mani. Hey. Iwe unokwatisa iwe.